right mumastreets esocial media anditi sekuzwa kwenyu kuti inini ndini sekuru vevanhu ndinenge ndichiona kuti zviri kufamba semumastreets nhasi ndadecida kumbouya kuzoona muchindo wandinaye panapa. Muchindo ari panapa anondondiconfusa wanditi anondondiconfusa so ndati rega ndimbomutsvaga ambotigadzirisa confusion yatiinayo. I'm sure nemiwo matoo confused. Akafanana nani munhu? Nyore comment section kuti akafanana nani tisati tatanga iwe chitotaipa kuti akafanana nani. Muchinda rume titotaura kana zita because unototinyepera zita rako. Murikuriziva here? Murikuriziva here Spider-Man. Yeah, Spider-Man, but iri ndiri social media. Hausi umwe here ari kuchinja achimboziti futi Spider-Man. Handisi. Ini ndakazvimirira. Oh, yeah. But why makafanana sterek nemuchinda iwe? Ende iwe paunombofamba tatotanga so. Paunombofamba iwe vanhu havambokuudze here zvekufanana neumwe munhu. Vanotaura zvavo but vanotaura. But kama uripo tichazvidhiga zvese hapana paunotaura. So guys, kana tichida kugamuchirai pano paSaintV basa ichienda mberi. Chekutanga kana uri kutionera on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, SaintV. Zvakare, and then munoti follow on our IG account, SaintV official, on our TikTok. Pa TikTok utavepo zvakare, that's Uncle Saint. Andidi? Zvirikudi? Chizozvo uncle. Andidi? Yeah. Ari semaranisi? Tirongomhanya. Andidi? Kokasmata kakaboy? Kuzama. Next time kana uchida kuya wakachena kudai. Andidi? Unouya nesutu dzacho 2. Alright. Ya uncle neyako. Alright. It's giving. Andidi? Thank you so much. Andidi? So vatomirira kuda kunzwa kuti ndiye here pane ukama here zviri kufamba sei? And ikoko tichapedzisira nako. Alright. Ngatimbotanga nekuti ndoda kumbotanga nekubata Spider-Man. Okay. Ndazoona Spider-Man is trending. What really transpired kuti wewe, how did you discover Spider-Man wemuZimbabwe? Spider-Man wemuZimbabwe wakatanga last year. Alright. Taishuta series inonzi Pabasa. Nana from wangu Nigel the Slick Pastor, ana Jabi, ana Pogba. Timu yakawanda. So tiri pakushuta ipapo. Zita iri rakangotaura like in passing. Alright. Kuti shamani urungoti kwati nemadziro ari kasi uri Spider-Man here. Then takangoshuta asi waitoita ukwati nemadziro chinzoinga pane vamwe. I don't know. Ndanga ndakangomira zvangu ndakaita. Then ndopakanzi asi uri Spider-Man here. Ndopa ndakagara pasi. Saka rakazopera vanhu vakutonditi Spider-Man. Then vhara yachingotenda chinzi Spider-Man. Alright. But wewe rako rakangoshandisa time iyoyo before Spider-Man nderekuti chi? Rebasi. Real Easy official. Real Easy official. Yeah, Real Easy official. Sa Spider-Man rakabva raita kuti zve easy. Spider-Man ndakatozosenderwa messages kunzi wangu ukuona kuti nawo uri kutrenda. Vanhu vakawanda vari kutsvaga vachiti Spider-Man. Saka rako iri harizikanwi. Chinja. Ndorabva ndachinja. Alright. Yeah. Wakarigamuchira sei sechizita ranga risina kurongeka? Risina kuronga, raunga usina kuronga. Pekutanga zvakada kumbondiremera kuti inini Spider-Man. This name is too big for me. Saka vanhu vakawanda vanenge vakutongotsvaga kuti Spider-Man because nyangwe mu-comment section, nyangwe on that series, I had a name. Alright. Right. But pakushuta ipapo munhu wese anga ava kungoti Spider-Man. Saka ndakabva ndatongoti ndo zviripo rega ndizvitry. Ndatongowo Spider-Man wacho. Zviri kuda vanhu. Exactly. Alright, ngatidzokere zveacting wakazvitanga rini iwe? Alright. Ndabvunza mubvunzo muhombe. Muhombe. Pakuacta ndakatanga 2020. Alright. Mulockdown. Chakaitika ndechekuti vanhu vaingotaura before lockdown vachingoti iwewe chimboteya zvekuacta
but zvinhu zvandanga ndisingadi. Alright. Saka mu lockdown tanga tisina zvinhu zvekuita. Then ndopa ndakaona post ya Lorraine Guyo. Alright. Pane series raaida kushuta. Saka akabva ati ndikutsvaga ma actors. Then bva ndaona pane this girl wandaisenza naye anonzi Tapiwa. Akabva andifonera zvakanzi please ndokumbura kuti uite sei utry. Akati no I can't. Then ndopa ndakaepa Lorraine. Already waishanda naye meaning kuti Tapiwa aikuziya kuti munhu zveacting zvogona zvirimo achiona kubasa. Exactly. Saka kubasa unotongoita comedy. No, anditoite comedy, but vanhu vaingoti zvaungori comedy. Utori comedy. Saka ndaingoti not me. Saka ndopa ndakazoona Lorraine Guyo, ndataura naye, atogadzira group. Then bva ndazoona mugroup muna Ana Honde na Blamos aiactor Wadiwa Wepamoyo. Then bva atoti guys, the day after tomorrow tikufana kunoshuta series rinonzi Ndakatadze kuGlenview. So ndakangoti okay, let me give it a try. Then ndopa takaenda patashuta. Alright. Yeah. Ndokutotanga kutorwa basi. Ndopa zvakatanga but ndanga sina confidence. Serious? Zvairema. Because the director vaitomboti iwe usatarise camera. Then you know camera inongozotariswa. Inongozotariswa. Saka zvakamborema zvekuti pakabuda episode 1 of that episode series roro. Ndakatomboti hanchada. Alright. Comment section yandichema. Wakapinzwa busy. So how was the experience also of working nema legends like Lorraine Guyo? Kwandiri it was a very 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 big opportunity yakaita kuti ndizokikisa kusvika now. Saka I really appreciate it. Kuti dai panga pasina iye akandipa mukana iwowo ndingadai ndisina kuzoita shungu. Alright. Yeah. Ngatidzokerei pambunzo wekuti wewe zita rako iwe. Anditi. Zvinhu zvedu hazvina order. This is a conversation. Alright. Ina ndigona hangu mainterview. Kutaura nyaya yako zvandakuda kuziva nguva iyo ndokubvunza. Right. Kuti wewe zita rako riri pachitupa. Unombonzani? Number 1. Number 2. Are you related to Ngoma Nigel Martin, the Slick Pastor? Alright. Because hatakakutarisai. Are you related? Alright. Ndotanga kupindura upa. Tanga newe zita rako. Alright. Ini zita rangu ndinonzi Israel Nyandoro. Nyandoro? Yeah. Are you sure Nyandoro? Martin. Nyandoro is my senior. Israel Nyandoro. Serious? Yeah. Kumusha kwenu hakusi umwe chete here nekwana. Kumusha kwake handikuzive. Asi kwangu inini kumudzi. Unobva kumudzi. Yeah. Mudzi uko tichienda kubhodha Nyamapanda. Ndokuziva. Mudzi papi pachona. Ipapo handizozive zvako. Ndakabva kudhara handingatsozive but I know kuti ndokumusha. Mamona umwe munhu asingazoumusha aita plan wetomusha iwo. Chaita plan. Anditi? Yeah. Alright. Are you related to the Slick Pastor? No. Umana musadoita mafani. Ndoirana tinacho Mugabe. We can talk to him. Zvakanaka vaMugabe. Vakomana vaviri chimbovaiyo naye kuti havasi related here kana kuti mabrothers. Not even. Hatina kana ukama. Ima muzviziva kai makazvara. Pamwe vaizvara vanhu vacho ndo vanhu. Because vakatozvara vachoka. Havatozvizivewo ende vakatanga kutozondiona ndina Nigel. Manje apa vakatovhunduka. Hapana umwe mubereki kusaidi kwako kana kuti kwaNigel ari kutorohwa nehari. Kana chidhiri changu chakuzoputika. Hatina kana ukama zvekuti urambeka. Hatina kana ukama kana. Serious? Kana hapana. But paunofamba vanhu havambokudza. Vanhu vanotodaro kuti unokama naNigel here. Zvekuti sometimes munhu akasanyatsoona mushe ndichofamba anogona kuti Nigel. Inini pandatanga kusvika mubasa mako pandakatarisa ndaramba ndakatarisa ndikati no haasiri here mukoma. That's not know haiwa uyu ndispider. Haiwa hatina kana ukama. Hatina but now
he is more of a brother to me. Handiti? Yeah. Ukama hwatozovapo. Ukama hwatozovapo pakuti he is someone wandinodzidza zvakawanda kubva kwaari. And pakuzoacta pacho ndofunga takangotanga tichingoitawo zvemahumbu izvozvi zvokuti murungoshuta muchingonakidzwa. Then yakazosvika time yekuti takazosangana. Alright. Yeah. Then vandatozoona kuti ane chinangwa oro chikonzero chakaita ndisangana nebhozi. I have learned and I'm still learning a lot from him. Alright. Yeah. And how do you feel to have someone wasina ukama naye, someone who is already agadzira zita and mobva mafanana? Kufanana pai? Mafanana. Okay. Nekunzwawo zvangu kuti vanhu vanoti takafanana. Unozongotambira kuti alright, maonero anosiyana. Right, and comment section unozongotambira because vanhu vakawanda havangotaure chinhu one, like someone from Bulawayo, Bite Bridge, then ungoti makafanana. Kungoti pamwe Mwari vakangosikawo zvakadaro kuti tifanane. And enzo anichinzi anzi pasi rese haushaiwo munhu akatofanana newe, pamwe ndiye wako wari padhuze. Iva panchaziva. Vanhu vachidaro. Yeah, you know pane this other lady atova muzukuru wangu zokudaro anonzi Tendai. Okay. Right. This lady akanditi imi makafanana sekuru wangu. Ndimi matova sekuru wangu, hanzvadzi yamai vangu. Ndikati aiwa indagara ndiri hanzvadzi yamai wemunhu wese. Zvikanzi no, ndichakuradza picture rani rasekuru vangu ivavo. Shuwa ndakatoti ndaona picture kandakatombovhunduka ndini here ndakatorobha ndaiva kupi. Wambozviona kuti picture should be me, but ndaiva kupi kwaari handikuzi meno handisi. And I said, ndo pandatozoona kuti zveshuwa ndipa unogona kufanana neumwe munhu out there. Yeah, izvozvo hazvirambiki. So handi vakuda kutoziva pane vakutokrasha hautoziva zvinhu zvemutv TV pane vakutokrasha izvi. Okay. Vatomira kuda kuziva kuti jaya rinango sei ndiro single, taken or not sure or ngatipasiyei. Kuti ngatipasiyei kunokuwadzisa futi kwauchaenda kumba. Yeah, I'm taken. Not for granted. Oh, you are not taken for granted? I'm taken. Not for granted. Not for granted. You taura chaizvo chaizvo man. I'm taken. Are you in a relationship? Yes. Oh. Yeah. Saka, not with Jesus. Tese tiri in a relationship with Jesus. Rudo rwa Jesu. Uyu. Ane munhu wake. Krasha yenyu but ndigumira ikoko. Right. Atopedza so ndakusenda message. Alright. Pamwe unoda kuita madzimai mairi. No. One is enough. Oh. One is enough. Two hands are gone. Ndokuwadzisa uri kuzona bvudza. Ndokuwadzisa. Aiwa, sorry angu kana pane chandakatadza. Aiwa, sorry. Aiwa, one is enough. One is enough. Wazondinakidza. Yeah. So guys, alright. Umwe mubvunzo. Chimbondiudzawo zvimwe secret. Chimbaudza secret. Share your secret. Any of your secret you would like to share. Yototi kana munhu wako achatovhunduka kuti ndasingazivi ko ndeipi. Secret haitaurwi. Achingoshare kana. Secret haitaurwi. Secret. Secret yombotidza. Aiwa. Yawakuda kungonzwa ubuda musaga iri kukuremera kuti iyi yakufanira kubuda musaga. Ndosaka iri secret. Ndosaka secret haitaurwi unless mukabvunza neimwe way maybe. But kuti secret, secret zvingori pachona it's a secret haitaurwi. Ndamukonewawo ipapo apa zvaramba ndaifunga kuti achafarisa. Because pane vamwe vakambotaura kuti handudze secret azovhura hombe. Andibona secret haitaurwi. Secret njemumoyo. Alright, so tiri kuti iwewe handiti pauri kukura uchiita zvauri kuita zveacting handiti ndevapi vamwe vauri kuti I wish to do my collaborations nanani. Japresa. Mukoma JP. JP. Avai vandorwa comedy but ivo vai like
Alright, achatauri zvakanaka but mukoma Japraise kana nenondoda kutombogara nawo panapa. I think ndainterviewa vanhu vakawanda, ndaita conversation nevanhu vakawanda. But JP hansani ndadi zvangu, hansani ndaita naye. So neniu satangofanana. So mukoma JP, and I know you are watching, and kana musiri kuona, please tag him kuti angosendi vari kukutsvagai. Ko vanorema akuchasvikiki. Wakutomboatemta pamavidhios ipapa. Kana vakaona kana vada vanogona kungozokuinvite. But mukoma JP itai kuti tikuone inini nemukomana. Aiwa mukoma JP ko mukoma Winky. Asi ndamboona achiita masikitsa vaite zvimasa. Kana Mwari vakatendera tinogona kuvaconvince kuti vatange vamboitira mafadza kuti vamboitire magafa. Something kumaskits ikoko. Handiti? Because nichandozwa ndechekuti munhu wese an artist the artist. Exactly. Vanozogroup itawo kuti pamaklasi kuti uyu ndowe music, uyu ndowe acting, uyu ndowe, but they can do anything. You can even see nemavideos avo. You can act. Rine ritoripo because acting inenge ichitoitwa pama. Exactly. Saka kungomirirawo nguva yekuti tikwanise kuvaconvince kuti vauye then timboita tese. Exactly. Handiti? Right. So ndepapi paunobatika. Apa panisuda kuti titaure zvawanda because toda kuti uzodzoka. Alright. Tichizodzwa progress yezvine zvichiitika. No problem. So far toda kuti vazive kuti vanokubata papi. Alright. Ndobatika paWhatsApp. WhatsApp number yangu 0774 283432. Alright. Right. Then pa Facebook Spiderman ZW. Alright. Instagram Spiderman ZW. TikTok Spiderman ZW. Kwese nungo Spiderman. Yes, Spiderman wacho ne. Handiti? So guys, all you need to do is to go and follow him, go and subscribe, like, monitor zvese zvinodiwa kuitwa. Pa WhatsApp musangoende muchinoti hai he's taken. Musainyore mamessage. Taurai business, strictly business. Handiti? That's true. Hama hai mirai. Neso tatoneta nawo. Zvapana mwana unongouya ungoti hai. Hai, ndenobva ngonyarara. Ende vanospu, amen. Unochati alright, ndopindura kuti iwo sataure zvakawanda. Vanozoti muchinda. But aiwa hai. Ndotarawa like hai inino hantoende kune inbox yemunhu ndoti hai. Saka musaite mahai. Hai, ndinhingi then we talk. Saka inini apa. Ngoti Christmas box. Ndandigare ndakudza Christmas box. Alright, munhu yakubasa. Handitese panapa. Nongokutera chitoenda. Tenda kubasa. No problem. So guys, thank you very much for watching. Please like, share, moba subscribe zvakare nekufollow kana mationa pa Facebook or TikTok. Thank you very much. Thank you so much for coming. Thank you so much, uncle. I wish you all the best. Next year toda kuti iwe unge uri on top. Thank you so much. I really appreciate. I'm praying so. Thank you so much. Iribo. From Uncle Zaid na Spiderman, for now, Chidi, it's much love and God bless. Thank you.